Candidate Charamba, Candidate Charamba, Candidate Charamba, Candidate Charamba, Candidate Charamba, Saita. Masquera say, Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakariki kutanga kukuepa nini channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garaka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe, tafigirai, nyeri kupisa, nyeri kunetsa, madzimai ajamuka, madzimai avakuda Mai Chiwenga kuti vaite the first lady. Hanzi zvinogoneka here kuti kana baba vari acting president, Mai Chiwenga woita acting first lady. Zvinzi kana zvakadaro tava kuda rubatsiro rwaMai Chiwenga muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Hanzi tanzwa nekubatirirwa naFirst Lady Auxillia Mnangagwa Hanzi vachiba mari, vachishandisa mari isina kunaka. Zvichinzi so there is now need for a new First Lady. Zvinzi tava kuda Mai Chiwenga nekuda kwekuti vaChiwenga vari kuramba corruption. Tava kuchema naMai Chiwenga. Tikade kuwesta nguva ita kuti mungonzwa zvataurwa political activist anonzi Chimama achiti Mai Chiwenga vakange nani pana First Lady Auxillia Mnangagwa. Tikade kuwesta nguva ita kuti mungonzwa zvataurwa muaudio imwe madzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Guys, inini handizive, ndoda kudzidziswawo. So kana President ED vari pa-leave, mudzimai wavo anoendawo here pa-leave. Kana Vice President Chiwenga vari acting president, mudzimai wavo unenge ari acting first lady here. Ndoda kudzidziswa ipapo. Okay, kana let's assume kuti unenge ari acting first lady. Taikumbirawo kuti vatizivewo, vatererewo zvichemo zvedu semadzimai. Nekuti zviripo zvimwe zvinoka zvatisingagone kutaura kune varume in detail. Zvakaita sekuti kana tichida kukumbirawo kuti toda kubatsirwawo vana vapiwe mapedzi vanasikana muzvikoro, ivo top priority really. Nyange zvikanzi okay, we are giving out to a few schools. I don't prescribe to what Mnangagwa is doing. Zvekuti vanotenderera nyika vachibikira vanhu chikafu. How does that help people? Kubikira vanhu majuru nenyeve madora, and then what? And then you spend money on that. Imagine if that money was used with, let's empower women. Instead of feeding them, let's empower them how to fish. Makambani ari kuvhara. Women are so hard working. Ukona mukadzi anoenda achitengesa matomatoes. Give that woman capital yekuti ngaenda vanovhura factory yekubika sipo, muone sipo dzamunobikirwa kuti hadzibude dziri top quality here. Vapei opportunities madzimai, because they are so hard working. Women can help to build our country. Hatichada kuti tiitiswe zvekunzi go back to Stone Age, dzurai nendove mba. Bikai chingwa muzvima oven zvemadhaka. No, we don't want that. Fushai muriwo wenyeve moomesa modya izvozvo. President vaiti dyai mapotatoes vachidya nyama nemadora nemaguru mundege. So we need a person who is so connected nemadzimai, and we can rally behind you. Toto kusapotai, because we are against the old Stone Age. Hatisikushida toda zviri modern zvokuti munhu unoti ndotamba nevana nhodo dzeiko. Pane magames anotamba vana anodzidzisa vana, how to save, how to make money, and kuita kuti vana vafunge ahead, like game inonzi Monopoly.
Vana can play that kumareserva and they can understand basic things zvinoitika munyika, kuvapa ma-iPads, zvimwe zvakadaro zvekusumudzira zviri modern. Not izvi zvatiri kuona izvi mazuva ano izvi. We don't want that. Donation yekuti wapa munhu donation yemagumbeze. Kana rasakara woindepiko. Mai Mnangagwa was supposed to speak on behalf of women. Mai Mupfumira vakatora 95 million kubva kunasa. Homwe inochengetedza vanhu vari very vulnerable, chirikadzi nenherera. Mai Mupfumira vakaendeswa vakati hey, pleaded insanity, vakaendeswa kujeri, vakabuditswa, vakapinzwa kusenate. Mai Mupfumira she was pardoned. Kuti aiwa ava machivaregererai zvavakaita for reasons known to the president. And Mai Mnangagwa should have spoken about it. Kuti no, Maya vakatora mari that is meant to go to chirikadzi and orphans and mapofu nezvirema, but vakaitora you can't pardon. Mukadzi ane simba kune muromo wake dzimwe dzenguva anotaura vari pamwe chete, asi vakazvinyararira zi. Pesa apa vakadzi vanenge vachiba gold, vachibuda negold, vana Henrietta vanenge vakanyarara zi. Nditi muri kuona. So we need a woman who understands our needs. Vice President vataura nyaya yecorruption. Hatidi corruption. We are so hard working. Vana vanodzoka, madzimai ose ari kudiaspora vanodzoka vakauya vakashanda, nyika ikava nyika yakashanda. Izvi zve2030 hatisi kuzvida izvi. Anoziva mama ava, please send this message to her. Isvike kwavari. Tishande navo madzimai isisu. Ndatenda. Saita.